Ladies and gentlemen, zvinhu zvina kumira zvakanaka, ndadzoka zvekare. Nyaya iyaya iri kuramba ichienderera kumberi, so regedza tingotangira patakasira. Blessed Geza asati abatika zvekumhanya ari kutsvagwa ende vari kumutsvaga day and night. Nezuro vakatora vakasunga vakaenda nemukadzi wacho, tingati vakamusunga vakamusamona, I don't know, but vakaenda vakanomutora. Vamutora ndo vavaenda naye, ndo vavatanga kunomuquestiona zvavakamuquestiona, vakazomureleasa zvavo nezuro manheru. But nguva yekuti vachibata Geza zviri kunetsa, because vanzi kato kechi3 if I'm not mistaken, vachimubvunza where is Geza ndo situation paitori iko zvinezvi. I don't know kuti chii chingave chiri kuitika, because marumors aimbotenderera, vamwe vachiti endai munomutsvaga ukakati, endai pamwe ari kunechi ari kukg6, vanhu vanga vakungotaurawo zvavo pasocial media vachiti endai munomutsvaga kunekekeni, of which mazira tinozviita isusu kana chichinge chiri chokwadi. Hakuna mupurisa anotosvika achiti arikuda kupinda kunosecha mubharaki renigirikeni, mabharaki earmy amupindwe nechinhu chinonzi mapurisa vachiti vada kusecha chinhu. Izvozvo hazvimbofe zvakaitika, because kune kutone mitemo yeikoko inoshanda ikoko. Saka pakaipa pari kupisa. Namba dzake vanenge vachimbotsvaga kutsvaga phone number voita sei. And chimwe chinhu chinenge chichiramba chichiitika, if you remember, anga atone maphotos mamwe akatobuda zvakane a certain guy pavanga vatorwa, I think vanga vatori somewhere kana panga pa restaurant or something, zvichitoratidza kuti iye ari kutorarama freely zvake, life iri kutongoenderera as usual. Saka nyaya yaGeza ikai ameno kuti ichagumira papi chaizvo, because payava apa atori ma1, and a lot of Zimbabweans are saying takamirira a signal kuti tinge tichinhingirira na signal. And munoziva kune imwe nyaya yange yakapinda kumakoti kwaanga akanokomplaina ameno munhu, nyaya dzavo dzavanga vari kunzi nyaya dzemudhirire 1 something million USD. Saka papa katonzi munhu wacho achangoita se koti chabva yangorasa nyaya yacho kana Geza akasabatika. Saka mukuona kuti zvinhu zvacho zvakuitika fasta kuti vangambomuteya kuti alright kusaidi kwako kwawanga kamirira unoti court. So I'm sure wanga kamirira kuti obvious uchingoenda kukoti unongosvika vakomana vakakugarira ikoko. Saka it means kudhirira kechiro 1 something million anenge akutoluza zvake, ndo maonero anda akutozviita zvakutoitika panapa. But ameno muri Zimbabwe kuti nyaya iyi muri kuionawo sei payave iko zvinezvi, because I know kuti vanhu vakawanda vari kukomplaina. Vamwe vari kuti Geza tamirira nigirikeni, vamwe vari kuti Geza abatwe, musabate Geza toita hasha. MaZimbabweans ma keyboard warriors, they just talk anything chavanonzwa kuda kungonzwa kuda kutaura, but kuti vazonoita zvinhu panenge pachipisa. So ndo nyaya iri panapa muri Zimbabwe yendava nayo ndakakubatira pachannel yevanhu. Nhasi da kusiya muchiteerera maaudios as usual, muzondiudzawo zvamuri kufunga kana muchinge mapedza kuteerera ipapa. Mhuka inonzi Munangagwa imhuka yanga isingadi kuvhimiwa, vanhu vachibva norutivi runobva mhepo iye ari mberi boda. Haida kuvhimiwa muchibva norutivi runoenda mhepo, asina kumbonzwa kuti chii chiri kuitika. Nezuro panapa airamba kuti inini zva2030 hai, inini ndinongoda kungoshanda temu dzangu 2 idzodzo ndobva ndadini ndasiyana nazvo. Kana vachichuza successor wavo ndiyewo ndosiyira basa rokuenda mberi nenyika. Uyu munhu uyu haana hanya nevanhu. Mukatarira mota dzaanofamba nadzo, nofunga dzotosvika kuma20. Mota dziya imota dzemhando yapamusoro, hadzitengwe namabhondi. Mota dziya dzototengwa nemari chaiyo inotenga. Anofamba namaambulensi 2, asi vanhu vachiti kana vafa vaita accident munzira umu, vanoita sovachatakurwa nengoro. Iye zvake achitamba nevanhu kudaro. Kumupa chanzi ikuku kana pakasatarisiswa zvakanaka, vanhu vakasada kusumudza musoro, handizivi kuti vanhu vanobatwa mwoyo yavo nemushonga here, nokusafunga here, nokuhwatsitsi here, chikirisitu here. Uyu munhu ano mwoyo wakashata. Zvavamupa chanzi, tarisai kusvika kana Juni chaiwo wegore rino,
kuti anenge auraya vangani. Ndopo muchaona kuti takamuvhima tichibva nokumhepo. Vanhu havaimbofana kuteerera zvose zvaitaura Marimwezuro izvezvo kuti inini ndotevedzera bumbiro romutemo, zvakazodai ava vanondipusha kuti ramba uripo, haiwa ini handidaro, ndinoziva mutemo. Manyepo iwaya anenge achivhara vanhu, anoona sokuti vanhu ende nokutomuteerera kwakaita vanhu ikokuya akatozviona kuti vanhu vangu havana pfungwa vanhu ava. Vaingofanirwa kutongojamuka ipapo kuti no, handizvo zvatavinga kuzowa nonsense iyoyo. Ngati slogan yakatanga kuchatiwa rini, haisati yatova almost gore nehafu, akadi kustopa vanhu kuti muri kundipa bad influence yokuti ndirambe ndichitonga kusvika 2030. Ava kuzviramba iko zvino nokuti avona kuti masamba asiyana. Vanourayiwa ivo vasati vawana kuita chavanoita kwaari. Iye ndiye achavakohwa vese, achakohwa kubva kumapurisa, kumasoja vese, magenerals iwayo navamwe vose vaano ruvengo navo. Saka vanhu ngavatambe vakachenjera. Iyi mhuka inonzi Mnangagwa iyi imhuka isina tsitsi, imhuka ino mwoyo wakaipa chaiwo, nyange kunzi hanzi munhu haakodzeri, kana nyange Satani haana mwoyo wakaipa sowake, ana mwoyo wakaipisa munhu uyoyo. Asi vanhu hameno kuti havazvione here, munhu anotirita vanhu kunge sevasiri vanhu, ivo vakatoberekwavo samaberekerwo akaitwa. Hana kana hanya nevanhu muzvipatara hamuna mushonga, vanhu vanongorwara, vanofa, zvese izvo zvazvimutambudziso. Munhu anonzi ari pamberi pevanhu vose vakatarisa iye nedzimwe nyika dzose dzakatarisa iye, asi hana hanya kana kutombokendeka zvake, kana kutombowana rimwe zuva rokuadhiresa kana paita zvayo accident kuratidza kuti unohwa tsitsi. Gore riya kwakaita mafloods kune bhande reMozambique Mutare, kwakutoenda neherikopta nesofa rokundogara, asi munhu vanhu vakarakatika kudeya. Zvinongoratidza zvoga kuti is not a president, hatorina maqualities okuita president munhu uya.